Kusitana mabucheso tinokuna matai manheru ano nekuda kwechiitiko ichimwari nekuda kweupenyu hwemwana wenyu wamatora panyika ino tichiziva kuti baba wenyasha ndimi kumuka neupenyu ndimi kutanga nekupedzesera ndimi wanasuwo nhasi nemangwana ndimi mwari vanorarama nekusingaperi tinokutendai nekuti tese mazuva edu akaverengwa uye mazuva edu ane mugaro. Zvino baba wenyasha tiri kuisa mwana wenyu mumaoko enyu tichiti mwari werugare batai murimi Jehovha perekedzai baba kusvika kumakuva kusvika mwana wenyu achizorora tichiisa murandakadzi wake mumaoko enyu kuti imi Jehovha ndimi muchamuchengeta ndimi muchengeti wenherera nechirikadzi. Tinoziva mwari werugare makati handikusiyei muri nherera handikusiyei makadaro mukati tendai kuna baba tendai onekwa ndiri omweya mutsvene tiri kuisa mhuri yese iri kuchema pamberi penyu ndimi munyaradzi chinyaradzai nemhuri chinyaradzai hama neshamwari mazvita baba chibatai murimi kusvika basa richipera kusara Jesu. Amen. Program ikufamba sei mangwana kuseni mazvizwa ndiani wachakutaura program yawambosiya izvi waita kutaura vanhu program amawada kuenda kudzimba kwavo Mana Simba rumah. Tasvika panoda kupedzisa basa redu tichakumbira mufundisi wedu kuti vaenderere mberi nebasa ravo tiwane kuchengedza hama yedu zvakanaka. Titi Ebenezer ndo patasvitsa nashe ishe ndo pavatisvitsa baba ndo pavaperera rwendo rwavo rwakafamba pasi panapa ndo parwaperera ndo imba yavo yavanenge vachigara
Amen. Ndoimba yavachagara vakamirira kurira kwehwamanda. Yasvika nguva yekumutswa. Amen. Saka regai kuda kuti tinamate. Tingonamata tichitenda nemba yavo yavachazogara. Haleluya. Baba muzita ramambo Jesu. Ndoda kukutendai masikati ano mutsvene. Chandinoziva ndechekuti muri pano. Chandinoziva ndechekuti basa iri ndimi makabata. Toda kungokutenda imwe yamutsvene nemba yemwana wenyu yaachagara akamirira kumuswa kwevatsvene. Toda kukutenda imwari wenyasha ndichiropafadza imba iyoyi. Ndichitaura ropa raJesu paimba iyoyi. Ndichitaura ukuru hwenyu kuti hugoonekwa. Tinokutenda imwe yamutsvene chitaura kuchengetedzwa kweimba iyoyi muzita ramambo Jesu. Amen. Regai tingokumbira vanotodzikisa zvavo vatoita vachidzikisa tichiimbirwa. Amen. Hatina musha, masikati ano. Amen. Toda kungoverenga shoko raMwari zvishoma. Amen. Riri kuna 1 Korinde chapter 15 totangira paverse 35. Asi mumwe ungati vachauya nemuviri wakaita sei? Iwe benzi, icho chaunodyara hachimeri kana chisina kufa. Chaunodyara haudyari muviri uchavapo, asi tsanga bedzi, kana yamapfunde kana yezvimwe. Asi Mwari unoipa muviri paanoda napo, nembeu imwe neimwe muviri wayo. Amen. Tikanzi tadyara baba seizvozvi. Amen. Umwe achati vachauya nemuviri wakaita sei? Zvatavadyara vakuora. Amen. Umwe anoti saka zvavadyarwa vachazoita sei? Zvichazodii? Amen. Tikanzi iwe benzi, chaunodyara hachimeri kana chisingafi. Harimidzi pavatofa ipapa tikavadyara vachamera. Amen. Tikanzi haudyari muviri uchavapo, haudyari muviri uchavapo, kana uchidyara chibage
unongodyara tsanga yechibage iri yewhite. Hausi kudyara muviri wayo wegreen uya, uri kudyara tsanga yewhite iyaiya. Saka panapa tadyara muviri wababa. Amen. Tikanzi hatidyari muviri uchavapo asi tsanga bedzi, kana yamapfunde kana yezvimwe, asi Mwari anozoipa muviri paanoda napo. Haleluya. Tadyara beans, Mwari vanozodzimeresa muviri wavanoda nawo. Tadyara chibage, Mwari vanomeresa muviri pavanoda napo. Tadyara baba saizvezvi vachameresa muviri wavo nepavanoda napo. Haleluya. Kanzi nyama yose haizi nyama imwe, asi imwe ndeyevanhu, imwe inyama yemhuka, imwe inyama yeshiri, imwe ndeyehove. Kune muviri yekudenga nemuviri yenyika. Asi kubwinya kweyekudenga ndokumwe, nekwenyika ndokumwe. Haleluya. Praise the Lord. Zvachavadyara kudai so, vachamuswa nemuviri Mwari paada napo. Amen. Mwari paada napo, zvichienderana kuti tadyara mbeu ipi. Haleluya. Zvichienderana kuti tadyara chibage here kana kuti tadyara beans. That means zvatiri kuita now. Amen. Ndo zvichangoenderana nemamutsirwa auchaita. Haleluya. Mwari vachikupa muviri nepavada napo. Amen. Zvanzi vamwe miviri ndeyekudenga, imwe miviri ndeyenyika. Haleluya. Imwe miviri ndeyekubwinya. Haleluya. Vamwe vachamutsirwa pakubwinya, vamwe vachamutsirwa murufu. Haleluya. Hey, amen. Saka muviri wako uyu watadyara uyu hazvisi kuperera ipapa. Paya patingati titaura kuti zviri nani ugamuchire Jesu. Haleluya. Zviri nani ugamuchire Jesu. Amen. Nekuti kana wagamuchira Jesu unenge uri imwe mbeu ichazomutswa naMwari nepaanoda napo. Uchamutsirwa mumuviri wekudenga, mumuviri wekubwinya. Haleluya. Isingapedzi nguva regai nditi hama, tinoita setinotamba, tinoita setinochoka, tinoita setinopedzera vanhu nguva, but papera kudyarwa pane zvinoitika. Hazvipereri ipapapo. Amen. Pane kumuswa kwemuviri. Haleluya. Mwari vachamutsa muviri wavo nepaanoda napo. Amen. Uyu muviri uchaorera muguva umu mataisa umu, but pane muviri uchamuka manje. Haleluya. Mwari vachaupa nepavanoda napo. Saka zviri nani zvako urarame zvakanaka. Ndinganditi zvavo vanotamba ngoma kumakuva zvavo havasi kutombotya. Ndaona mwana wacho achichema akapfugama apa, ndikati zvinongosiyana siyana, zvinongosiyana siyana nekuti hazvisi zvekwavo. Dai zvanga zviri zvekwavo angadai achiumburuka nekuchema, but apa ari kuumburuka nemafaro. Haleluya. Asi regai ndingokuudze kuti muviri unomuswa Mwari nepaanoda napo. Ini kuna Mwari kunoendwa imi. Imi Mwari ndiye anomutsa vanhu. Zvakazarurwa 20:11 noti ndakaona chigaro cheushe. Amen. Johana akutaura asisina maziso, but anga akuona nomweya. Patiri kutaura pana patiri kutaura zvomweya. Nekuti nyama yapedza payo, takutaura zvomweya. Saka ndakaona chigaro cheushe, vadiki nevakuru vakamira pachigaro ichocho, ndikaona nyika ichitiza, ndikaona denga richitiza, pakangosara chigaro. Haleluya. Saka regai ndingoti masikati ndichikukurudzira kuti aiwa parufu panonakidza. Panonakidza. Vanochema vanochema, vamwe vanouya kuzoona kuti afa ndiani, vanenge vasingatomuzivi. Amen. Vamwe vanenge vachiti dambonofara, dambomwa doro. Vamwe vachaenda nembiri yekuti takarimwa. Amen. Ndobva zvazodii. But regai ndingokuudza chimwe chinhu mwana wamai vangu. Regai ndingokuudza chimwe chinhu mwana wamai vangu. Saka Jesu nguva ichiripo. Ndikandichifunga mama muchitamba apa ndikati kokambotora ngoma ukapinda mumba mako wega, wovhara dhoo, wombotamba ngoma uri one, so uchinakidzwa so uri one. Ndikati saka kuonererwa kauku pane vanhu vakawanda nembiri yekuenda nayo. But regai ndikuudze kuti
muviri uchadyarwa uyu asi Mwari achaupa nepaanoda napo. Amen. Kunoku kunotyisa kana tauya kunoku. Kunoku kurimainda kuti newo takamira pako next mune makamirawo pangu muchitotaura kuti ivhu kuivhu, but ndanga ndichiti vanhu ava dai vaiziva kuti murume uyu dzaatarisana nadzo kauyu, murume uyu dzaatarisana nadzo manje imi muri kuti arege tiite zvataita tese, but ari kutoti dai vanga vachiziva zvandakatarisana nazvo, dai vanga vachiziva. Ndinotyiswa neshoko rakati chikanzi ndinoda kuti mutumiro munhu anobva kuno kudenga, nekuti ndaona kuti raza rakagara pachipfuva, ini tiri kutsva kuno. Chikanzi hatikwanisi kuti isusu tauya kunoku ikoko kuuye vanhu. Chikanzi alright, kana zvisingaiti kuti kunoku kubve munhu anouya, chitumai anoenda pasi anonoudzawo maningi navanhu kuti zviri kuitika kunoku hazviite. Chikanzi aiwaka pane varipo vakasatonzwa ivavo vanongouya kauripo. Saka regai titende Mwari neshoko rawo masikati ano kuti Mwari chavanodyara vanozochipa muviri nepavanoda napo. Patadyara baba vachamuka nemuviri Mwari paanoda napo, zvichienderana nemabasa avakabata. Haleluya. Saka ndangotenda Mwari masikati ano. NdiMwari vakanaka, Mwari vakatendeka. Nesuwo tanga tisingavazivi baba avo, asi nhasi tiri pano. Amen. Hatina handidi kuzouya ipapo usinganamati, toda kuzouya ipapo tinyatsoimba hosana yemashuwa. Haleluya. Regai tinamate. Baba, tinokutendai mazvita enyu Mwari wenyasha, tinokutendai nebasa rose rakabatwa. Baba, ndinonamata muzita raJesu kuti kubva pakatanga basa iri pane vakabata, pane vakabvisa pavakabvisa kuti tive patiri nhasi. Baba, ndinonamata kuti varopafadzwe. Tinongokutendai Mweya Mutsvene nebasa rose rakabatwa. Tichikutendai nevana venyu vari pano vanzwa shoko kuti mumwe nemumwe paachadzokera kumba kwake anenge aega. Baba, ndinoda kuti mutaure navo. Taurai nemumwe namumwe muzita ramambo Jesu. Tinotenda Mwari tichidzosera mbiri yose kwamuri muzita raJesu. Amen. Haleluya. Regai tingokumbira kana paine vafundisi varipo vangosebera padhuze. Amen. Vafundisi varipo vasebere padhuze. Amen. Hanzi nekuti Mwari pavakasika munhu vakati uchadzokera kupi? Kuivhu. Saka isu tinoti ivhu kuivhu, bukuta kubukuta muzita raJesu. Amen. Tinotenda Mwari regai tisire vanoita basa ravo rekuvhara. Amen. Hama dzacho sori zvenyu, uyai vadikani vababa, uyai muisewo ivhu. Amen. Vadikani vehama dzose. Kunamata, Wedzera, kunamata, Wedzera, kunamata, tichinamata, tinoramba tichinamata, tinoramba tichinamata, tinoramba tichinamata, tinoramba tichinamata, tinamate, uyaiwo tinamate, uyaiwo tinamate, uyaiwo tinamate.
So sad, you know. I decided I don't do program. Oh, so you are now so good at seeing only that. So was the show go Sunday. That's a home. I think we should continue.
Jehova.